Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. So pane umwe haidi uyo akanditumidzira message yake nezuro. Akatanga iye ati, ndiri parod, my network is not good, I'll be typing my confession as I'll be moving. Ndikabva ndati aiwa zvakanakai. So then akabva azotumidzira message yake iye haidi. Message yake yaakatumidzira yakamira sekudai. So anzi, makadii zvenyu mukomanashi, please hide my identity. So nyaya yangu yakamira yakadai. So I don't know kuti ndichanyatso here kuburitsa nyaya yangu zvakanaka. Asi for the past couple of months things have not been okay at home. It's not something which is clear, but unotoona kuti pamba apa apana kumira zvakanaka, asi zvotoonekwa nekunzwisiswa nevanhu vanogara ipapo. Hapana vari kupopotedzana, hapana kana vari kumborovana. It's nothing of the sort. Tingangoti the vibe has been off zvemwedzi yakati wandei. Inini ndiri musikana ane makore 23 years ekuberekwa. Ndichiri kuendawo kuchikoro uye ndinogara nevabereki vangu. Munin'ina wangu akaenda kuboarding, saka it's just me, mama nadedi, ndisu tega tiripo pamba. Zvinhu zvakatanga sokudai. So baba vangu vakatanga kunonoka kudzoka kumba vachibva kubasa manheru, not kunonoka stereki, asi vakangotanga kungononoka kudzoka kumba kupfuura zvavaisimboita. Vakanga vava kudzoka zvekuma 9 p.m. or 10 p.m. usiku. Inini ndaingofunga kuti chii pamwe basa ndo rakava wandira, sezvo ma-elections ainge akachinja zvinhu zvainge zvakati wandei, uye ndaifunga kuti pamwe vari kuda kuzofamba kunze kwenyika nebasa, nekuti kazhinji kacho kana vanga vachida kuzofamba kunze kwenyika nebasa vainonoka kudzoka kumba vachigadzirisa ma-projects zvekare nema-presentations avo. Kunonoka kudzoka kumba uku kwakatanga zvekunana June, July ikoko. Zvinhu izvi pazvakatanga kuitika zvakangoramba zvichingoenderera mberi. Ndikangofunga kuti vanenge vari busy nebasa ravo stereki mazuva ano. Vakazotanga kusazodya chikafu chandainge ndavabikira manheru. Vanga vava kusatombochibata zvachose. Chemakuseni ndicho chega chavainge vachidya, asi chemanheru vainge vasingatombochibati zvachose. Per-week tingangoti vaigona kusadya kana 3 to 4 nights. This was in a row. Izvi zvaindibowa nekuti inini ndaiti ndichingobva kuchikoro ndaibva ndatanga kubika, zvisinei nekuti ndinenge ndakaneta zvakadini. Saka effort yose yandainge ndichiisa kuti ndinge ndichibika chikafu ichocho kuti chisazodyiwa, zvinhu zvekuti zvaibva zvazotanga kundirwadza. Asi amai vaigara vachingonditi don't worry, vakasadya ndinochitakura chikafu chako chavanenge vasiya, ndinozonochidya pandinenge ndava kubasa masikati palunch mangwana, which was okay with me, I guess. Baba vangu hapana havo chavanotishayisa. Chikuru chandinongoda pavari ifees. Havaregedze kubhadhara fees. Hembe vanotenga, chikafu vanotenga. Handina hangu zvichemo zvakawanda pertaining to him. Amai vangu ndivo vanocomplainawo apo neapo kuneni kana vakaita ma-problems na baba vangu. Dzimwe nguva amai vakapopoterwa kana kuti vakaitirwa zvavasingafarire, mama vanouya kuzondiudza vachiti enzwawo zvaitwawo nababa vako, kana kuti vanongondibvunza kuti do you think kuti baba vako zvinhu zvavanga vachiita izvi zvanga zviri fair here? Inini most of the times I would prefer kusateerera or kupindura amai vangu kana vachicomplaina nezvababa vangu, nekuti I don't want to be directly involved or kuita sekunge ndiri kutora masides, nekuti
zvese izvi zvavanoitirana vabereki vangu, ende vose ndinovadisisa uye I feel like hazviiti kuti nyaya dzevanhu vakuru dzinge dzichizopindirwa nemwanana mudiki akaita seni, asi amai vangu vanenge vachiti I have found someone to confide in. Saka ndinobva ndadayirawo apo neapo ndichingonzwawo zvavanenge vachitaura. Saka kubva last month I noticed kuti macomplaints amai vangu ainge awandisa. Kucomplaina kwavanga vachiita kwanga kwava nekutukirira mukati. Most of the times ndaisatomboziva kuti ndovapindura ndichiti kudii panhau dzababa vangu. Saka ndaingoramba zvangu ndakatarisa pasi pose amai pavanenge vachitaura neni, inini ndaibva ndatarisa zvangu pasi. Ndinenge ndisingadi kutaura zvisiri izvo oro kuita sekunge ndiri kutsidzirana naamai kutuka baba vangu, because at the end of the day I respect both of my parents. Saka nezuro manje ndanga ndiri pakati pekucheka mavheji emanheru, amai vanga vakagara pachair aya anoiswa mukitchen anenge aine table. Amai vangu vakangoerekana vangoti kwandiri, unozviziva here kuti baba vako vanoita zvemagirlfriends kunze uko? Nhasi pandabuda kuenda kubasa ndabva ndatanga kutevera, ndichivatevera ndanga ndichitevera ndiri kumashure kwavo, ivo havana kana kukwanisa kundiona. Saka ndati ndichivatevera baba vako ndiri kumashure kwavo, ndabva ndazoona kuti vabva vazomisa motikari yavo vachibva vazopika up mumwe mukadzi uyo anga akavamirira pamarobots. Saka pese paya pavanokuudza kuti havakwanise kuti vange vachikuperekedza kuchikoro paya nekuti pane kwavanenge vachida kupfuura nako, vanenge vachienda zvavo kune hure ravo. Vakataura futi mamwe mashoko ekuti mukadzi uyu wavari kuita chipfambe naye haasi wekutanga. Zvinhu izvi zvakabvira kudhara. Saka paya paunoona vachinonoka kudzoka kumba vasingadyi, vanenge vaenda kunobikirwa nehure ravo iroro. Ndaida kukuudzai kudhara iwewe nemunen'ena wako, asi manga muchiri vana vadiki stereke, saka maisazozvinzwisisa uye ndaisada kuti munge muchizovenga baba venyu mukukura kwenyu. Asi sezvo makura now, inini ndiri kuda kuti munzwisise where I stand and where exactly I am coming from. Kugara pano pamba ndakagarira imimi vana vangu aya mashoko vainge vachiudza inini, asi vachindiudza mashoko ose awa munen'ena wangu iye ainge asipo. Mukomanashi, zvinhu izvi zvakandirwadza. Ndakabva ndatanga kufunga kuti why all of a sudden amai vainge vadecide kutaura zvinhu izvi nhasi nenguva ino. I mean, ndinozviziva hangu kuti munhu wese anonzi murume ane chihure maari, ende hapana murume anorambirwa kuti haiti zvechihure. Mukomanashika, I don't know what to do. Pari zvino, to be very honest with you, ndiri kufunga kuti ndinge ndichienda kunouraya hure racho iroro, hure riri kunzi riri kupota richitorana nababa vangu. Hapana mukadzi akakwana anodanana nemurume wemunhu. Zviri very shameful and disgusting. Ko akapa baba vangu chirwere, kana chihure chababa vangu ichocho chiine vana, ndiri kutoda kutouraya vana vacho first. Iye mukadzi wacho uyo ari kudanana nababa vangu akanditarisa ndichiponda vana vacho ivavo. Chiri kundimisa inhau yekuti handina gun, handina pfuti, uye handizivi kuti iye mukadzi wacho anogara papi pacho. Ndaigona kuheka foni yababa vangu ndobva ndawana ma-exact details emukadzi iyeye, ndobva ndamuendera. Kana kuri kunzi inini ndikasamuponda directly, zvandinenge ndava kuita ndezvekuti ndinenge ndava kutomutsvakira boys riya rinozviti iro mahitman. Ndobva ndavabhadhara kuti ivo vange vachiuya, then vobva vauya vouraya hure iroro. Kana ndikatanga kudaro, ndinenge ndichida kubatsirwa kutsvaka n'anga inokwanisa kuzondibatsira kuti ndinge ndichigadzirisa hure iroro. Hure iri kana kuri kunzi ndikatadza kuri uraya nepfuti kana kutsvaka mahitman, ndipo pandichazotsvaka n'anga inokwanisa kundibatsira kuti ndigadzirise hure iroro. Rinofanira kudzidza kuti chinhu chinonzi murume wemunhu chinhu chekuti chinoyera,
ende achizvidzidzira pavana vake. Izvezvi chihure ichocho chinenge chichifunga kuti chiri kupfidzisa amai vangu, asi inini ndiri kuda kuchiratidza kuti gona ana gona wake. Chimukadzi ichocho chinofanira kuita example yenyika yose. Kana zvichiita kuti murume wemunhu haabatiwe, ameno kuti munokwanisa here kundibatsirawo kuwana n'anga or muprofita or anyone anokwanisa kundiitira zvandiri kuda izvi, please post my story and tell me kana mava kuposta so that I can follow in the comment section. Zvimwe kuda kana mukazoposta nyaya yangu mu comment section ndinokwanisa kuzowanawo munhu anokwanisa kundibatsira nedambudziko rangu iri. Please, I do not want to be judged. I am trying to save my mother's marriage. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu. So mwanasikana uyu manzwawo nyaya yake. Please let us try to speak with her in the comment section. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. So anzi makadai zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostirawo nyaya yangu. Inini mukoma zvakamboitikawo pandiri handitombozvinzwisise kuti ndo zvinoita runyoka here kana kuti chii chakakonzeresa kuti ndinge ndichisangana that situation. At that time mukoma pandakambopindwa nemweya wechihure, pandakambohura zvekuti ndainge ndichita kurura nechihure, but at the same time mukoma nashi ndainge ndichingozvihurira zvangu nemunhu wangu one uyo wandainge ndichidanana naye. Saka uyu mukadzi uyu wandainge ndichidanana naye, murume wacho iye ainge ari mupurisa, iye ainge ari muSouth African zvekare, nemurume wacho nayewo muSouth African uyo ainge ari mupurisa. Saka ndakabva ndazotanga kutorana nemudzimai wake. Kuti ndinge ndichizotanga kutorana nemudzimai wake, zvinhu zvakaitika ndezvekudai. So ndainge ndawanawo peace job pamba pake. Saka nguva zhinji iye ndiye ega ainge achingoswera pamba, then time ndipo paaizobuda zvake nemotikari achinokolekta vana, then murume wacho ndiye aizochaisa zvake late, sometimes aishanda zvake night shift. Saka ndichirova mapeace jobs iwawo mukoma, pane pamwe pandakazongokaruka ndaona kuti mukadzi uyu ainge akandidongorera. So ndakati ndamuona, inini handina kana kumbogara ndajambisa kuti munhu uyu ndamuona. Iye ainge akamira musitting room make, akamira nechepahwindo, ainge akaita zvekundidongorera, akapekura curtain. Saka paakandidongorera kudaro ndakabva ndafungidzira kuti zvimwe kuda ari kuda kuona kuti ndiri kufambisa basa here. Akaramba akamira paya mukoma akandidongorera. Kudzamara ndega ndazokotoroka ndokubva ndafamba ndichienda pahwindo paya, because ndainge ndatoboyekana. Inini ndainge ndisiri garden boy wake kana house girl wake, ndainge ndauya kuti ndinge ndichizoita peace job rangu, and kana ndapedza kuita peace job rangu vobva vazondibhadhara mari dzangu, ndobva ndasiyana navo. Saka ndakabva ndaenda paya. Ndakati ndaenda paya, iye akabva azama kuti ange achitiza, but ndakaita zvekufambisa zvekuti akabva anyepedzera sekunge ainge achingovhuravhura maketeni. Ndokubva ndamubvunza kuti did I do something wrong? Why is it muri kungoramba makandidongorera nepahwindo? Akabva aisa chigunwe chake pamuromo, akabva ati ndisadanidzira, because musikana wake webasa ainge achitsvaira mune imwe room not far from the sitting room. Akati unozonzwikwa nemusikana wangu webasa achitaura iye achiti ndanga ndakakudongorera. Saka pandakangonzwa achida kuti this thing inge ichizova a secret, ndakabva ndatoziva kuti painge paine nyaya ipapo. Mukoma handina kana kuzombononoka, ndokubva ndatomuti ndinokumbirawoka kuti tinge tichizotaura paWhatsApp. Akamboramba, ndokubva ati hazviiti, because foni yangu yakalinkiwa kufoni yemurume wangu. Saka inini semunhu wekuti ndainge ndichizvifambira nefoni dzangu mbiri, ndakabva ndamuti ko kana ndikangokupa zvangu foni yangu then tobva tangotaura sezvo ndine maWhatsApp akawanda. Akabva ati it is fine, but usati wachaisa ndichange ndichizokupa foni yako. Ndikabva ndati aiwa zvakanaka. Mukoma ndopa ndakabva ndazotanga kudanana nemukadzi uya, mukadzi wemupurisa uyo ainge andipa a peace job. Zuva randakatanga kusangana naye mukadzi uyu, munoona
paya paburi pekuti munhurume kana uchiita weti napo, paya pekuti ndo panobuda nehurume munguva iya yekuti unenge uchiita bonde. Ndakabva ndatanga kunzwa kusosonewa tichangobva kuita bonde. Musi wacho iwoyo takaita bonde rwakawandisisa throughout the night. Saka ndakati zvimwe kuda sezvo tainge taita bonde rainge rakanyanyisisa throughout the night, zvimwe kuda maybe yainge iri friction yainge ichikonzeresa kakusosonera ako kandainge ndichinzwa paburi resikarudzi yangu mukoma. Ndakabva ndambozama kuti ndinge ndichiignore, but zuva zvino rakazoti ratanga kupisa mukoma nachi, ndo pandakabva ndanzwa kuti iyi yainge itori siki yainge yandibata. Ndakarohwa neimwe drop mukoma yekuti by the end of the day sezvo ndainge ndisina mari ndainge ndazvikudza kuti mangwana ndichange ndichizomukira ndichienda zvangu kuclinic because ndainge ndisina mari yekuti ndinge ndichienda kuchipatara chemutown. Saka throughout the day mukoma, by the time yandakazodzokera kumba, drop yandainge ndava kubuda ipapo yainge yakaita kunge hurwa wainge wakazangana neropa. Ndakazoti ndamuka mangwana makuseni mukoma, kunyangwe kufamba ndainge ndava kusagona kufamba nekuti mabhora angu ose awa ainge achidikitira apa, achirwadza, achipisa. Ndakabva ndazofonera imwe shamwari yangu ndokubva ndamuudza kuti iye ange achinditengerawo stameta. Saka akabva azondivigira stameta. Ndikabva ndazomuzivisa kuti ndainge ndarumwa nechekuchera. Mukadzi uyo wandainge ndasangana naye mushure mekunge murume wake aenda ku night shift, then iye ndokubva azonditi ainge achida kuti ndinge ndichizorara kumba kwake. Ndakabva ndazorohwa nesiki iyoyo. Mukomana sahwira wangu uya akabva azondivigira stameta iya. Stameta yakati yauya ndakabva ndazonwa, ndokubva ndaita sekunge ndainge ndava kurecover. Saka ndakati ndanzwa sekunge ndainge ndarecover, ndikabva ndaona kuti there was no need anymore yekuti ndinge ndichizozvinetsa ndichienda kuchipatara because drop iya yakazomuka on another day yainge yatopora because of stameta iyo yandainge ndanwa. Asi mukoma, drop yakati ichipera ndokubva ndatanga kubuda tumwe tumapundu. Ndichibuda tumapundu utu twainge twakaungana paburi ipapo apo patinoita napo wet isu sevanhurume. Twainge twakawanda but twaiti tukabuda tukobva twatushuka tukobva twatonyarara but tuchivava. Ndakaramba ndichingonzwa kuvaviwa mukoma, kudzamara ndava kutadza kuita wet. Chakazotanga kundinetsa mukoma ndechekuti ndakati umwe usiku ndainge ndakarara ndokubva ndatanga kurota. Ndichirota ndainge ndichida kuita wet but ndakabva ndazosangana neumwe murume uyo wandainge ndisingagoni kutaura naye pamutauro because iye aitaurawo wakewo mutauro but airakidza murume uyu kuti iye ainge ari n'anga. Saka akabva azongondirova netsvimbo yake, akaita zvekundirova netsvimbo yake pachinhu changu ichi. Ndikabva ndatanga kuchema. Ndakatomuka mukoma nachi ndichitochema ndichitoburitsa misodzi. Then from there on mukoma ndaiti kana ndava kuda kuenda kutoilet ndaitambudzika. Hameno kuti zvakazotanga kuitika pandiri kwainge kuri kugadzirwa here kana kuti ndakatanga kurutsa weti because ndakaita mazuva akawanda ndisingakwanisi kuenda kuchimbuzi. Ndaingoti kana ndikaenda kutoilet chinhu chandaikwanisa kuita yainge ingori tsvina chete asi weti yairamba kubuda. Ndakazogumisidzira mukoma dumbu rangu rava kutanga kuzvimba. Apa ndainge ndichinzwa nyongo. Saka ndakabva ndati since ndiri kunzwa nyongo iyi regedzai ndizame kuti makuseni pandinomuka ndobva ndaita tea iyaya yekuti unenge wangoboilisa masamba akawanda wobva wanwa so that ukwanise kutanga kurutsa. Mukoma ndakati ndichinorutsa kudai handina kana kumbogara ndarutsa kana masamba, asi chandakarutsa yainge iri wet. Ndakaita mwedzi wose mukoma ndichiita wet nemumuromo. Ndaiti nguva iya yekuti ndinenge ndichinzwa kuda kuita wet iyoyo kana ndikazama kuda kuti inge ichibuda wet iyoyo yaibva yazobuda kuburikidza nekurutsa uko kwandainge ndichiita. Saka zvinhu zvose izvi zvakati zvaitika, then ndakabva ndazodzokera kune mukadzi uyo wandainge ndambohura naye. Iye akabva ati kana ndichida kuti ndinge ndichizorarama
kana ndisingade kufa ndaifanira kuti ndinge ndichizouya ndobva ndazotaura nemurume wake. Mushure mekunge ndataura nemurume wake ndobva ndazopona, because zvacho zvaainge achifungidzira kuti ndo zvakaiswa paari ndo zvainge zvichikonzeresa kuti ndinge ndichirwara marwariro acho iwawo andainge ndichiita. Iyi mukoma ndakabva ndanzwa ndichipindwa nekutya, because ndakati ndakumbirawo advice, pamwe pacho ndainge ndichitonyepa ndichiita sekunge ndeumwe munhuwo ari kutotsvakawo advice but ndiri inini. But vose avo vandainge ndichifamba ndichingovabvunza kuti ndine umwe bhururu wangu uyo ari kusangana neni challenge yakati, angabatsirikana sei, vese vainge vachingoti yekuenda kunokumbira murume wemunhu ruregerero nekuti wakahura nemudzimai wake, izvozvo hazviite, unourayirwa mahara. Saka ndakabva ndazongosiyana nazvo mukoma. Fortunate enough kune vamwe sekuru vangu, but sekuru vangu ava vainge vakatama kubva kumaraini uko kwana Muchembere, vakabva vazoenda vakaenda kunovakira kudhuze neuko kwakakurira gogo. Mukoma, I had to travel, ndikabva kuno kuJoni without ever informing my wife. Ndakati ndasvika kuZimu handina kana kumbogara ndamuzivisa, ndokubva ndazoenda zvangu kumba kwana sekuru. Sekuru vaya vakabva vazondigadzira, because ivo vanonyanya kugona izvozvo zvokuisa vanhu runyoka. Saka ndakangoti ndasvika kuya vakabva vazondibikira rimwe porridge. Mukoma, porridge iroro rakangobuda riri porridge. Pandakatanga kuita manyoka raingobuda richiita sekunge risina kana kumbogara rakagayiwa. Then sekuru vakabva vati zvaita muzukuru, but usapama zvekare, nekuti dzimwe nguva unokwanisa kuzosangana neumwe munhu anenge aine mishonga yekuti mishonga yacho inenge yakasimbisisa. Kubva ipapo mukoma ndakabva ndazodzidza chidzidzo chekuti mukadzi wemunhu hachisi chinhu chekuti unongokaruka watongotanga kudanana naye sezvandakaita inini. I thought that maybe I was clever, but at the end of the day ndakatozorwara zvekuti mudzimai wangu kana akagara anzwa kana kuziva kuti ndo zvakaitika kwandiri izvi, I don't think kuti mudzimai wangu inini naye tinokwanisa kuzoramba tichingowirirana. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Pane imwe message iyo yandatumidzirwa ichibva kuna Haidi as a WhatsApp voice note. Voice note racho rakaita kureba chaiko. I will come back after ndapedza kuzoita type up that voice note. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.